chikararwa chijira chacha makatorasa makutonzwa kuti urikufamba zvakanaka kunzwa kuti ndini munhu aiwa ngatomberere Jesu Kristu izvezvi ndanzwa futi muchitaura kuti baba futi vanga vane dambudziko vanga dambudziko rei pavakazonzwa po anoting oil vachisa muporridge ramai vatsvagira upfu ndikati kuna baba kubva mu2000 vaiva vari kuarmy saka vachibvawo kudrc kwavai vamboendeswa pfungwa dzavo dzaiva dziri kuzokuti kudya mari yangu kumwa doro saka vainwa doro zvakanyanya ramapainzira saka mumwe musi vakanwa nobva vaita kunonyi mututu zvekuti wakaita hafu yechipeiri mututu iyoyo kusvikira tahoti tatii kuinda pa24 hour tikatora chigumbezi kuvadai kuinda pa24 hour ndobva vakanzi musamwa doro remvura iri rinondorakudii raukanganisai asi ivo vaingoramba vachidini kusvikira vaivoita zvimaronda zvekuti vaita maronda pamuromo mangu vakutonama vachitombomwa maheu kupera chikafu chichiramba saka patakavoona ini iyoyi takauya tese navo pamauya November wacho wa2016 asi hana yavo yaive singadi zvekuti vatende kuti mwari unodini unoponesa ini ndakabva ndazviziva kuti hai ndiri kuitawo navamwe matesponende mwesvina ndichiinzwa ichipupura kuti hai ini ndindopa munhu chirwere ichi saka ndakabva ndangozvitora kutoravo ini ndotoraivo baba ndikaona kuti kana uyu watova Rusifa ari mukati meupenyu hwedu allright zvadaro mama kurudziro yamuinayo kune vamwe vanhu vanga vane dambudziko remafibroids vanga vane dambudziko rekubuda mututu vanomwa doro sitereki iroro remvura ramataura muda kuvakurudzira kuti kudii nekuda kwemunhu wamwari general overseer ini ndinopa kurudziro yekuti vanhu vamwari mwari wakatirangarira zvikuru ukanzwa zvinongotaurwa naye eprofeti ndoishoko rezvokwadi nokuti tinoona kuti zvavanongoita havasiri ivo asi ndiye mwari unovashandisa aiwa tinongokurudzirai mama kuti pamuri kubva pano muchidzokera kumba kuna baba rambai muchitora shoko ramwari kuti rive nhoo huru nenhoo diki yeupenyu hwenyu nekuti mwari vanazvo zvakawanda zvavada kukuratidzai kuburikidza nezita ramambo Jesu Kristu tichiti amen. Ndine imwe mwana wangu paista ndauya ngatingoti gagaga mama tibva tangopedza neiyi yasara nokuti munhu wamwari ada kutodzoka kuti anamatiri futi vanhu haleluya ngatii ndifambei naye paista ndakaronga kuti ndoenda kuista ndakaenda nemuroora ndinongova nemwana hwani mukomana yeye saka ndakati aiwa toenda nekuchitima nokuti mari yedu ikwane nokuti aitoda kuti takazobva kuHarare nesandi takauya kuchitima kunoku iri Thursday kuti tisvike seni nefriday saka tiri pachitima paya mwana wangu akabva avuyavo kuti avone kuti vanhu vakwira here ndobva anonoka ngatitaure pamba nedambudziko nekuti mangasangana nemunhu wamwari chii chakazoitika handiti ndokuti nguva dzedu dzitikwanire ndaichikumbira ndipatsetsenure ipapo toda kunzwa isusu ndandine dambudziko remafibroids semataura amaita ndakauya ndikaona munhu wamwari akandipa mvura ndikanoshandisa for 2 weeks mafibroids vaenda ndotestimoni yatikuda iyoyo kune iyo mwana yemwana taurai nyaya yacho iripo kuti angane dambudziko rei chii chakazoitika chii chakapuwa nemunhu wamwari patasiziva kuti chii chakazoita saka iye manje paakationeka achiuya achidzokera kumba isitasara patreni wakabva asangana namatsotsi murodhi kuma9 dzamanheru ndobva vamuti tipe foni kwai iye akati handina foni ndobva vangoumwe wacho vaive nebanga kwai vaive 4 akabva angobaya hembe kunosvika nekubhurugwa rine foni nokuti uya mubavha wakaodai akawanzwa kune foni foni yaikabva yawira pasi asi banga iroro harina kumbosvika panyama yake ndoro zvandinotenda mwari wepano kuti ndimwari wezvokwadi aiwa toda kutenda mwari nezvaakakuitirai kuburikidza nemwana wenyu nekuti angadai akatobayiwa nebanga asi kunzi banga rakangogomera muhembe chete harina kuzokwanisa kumubaya iye asi foni yakatorwa here mama foni vakaenda nayo asi chikuru upenyu hwake hwakasara hwakachengetedzwa bazi isuwo tadzoka manje kuista iye anga asinga hana mbovhera akamboshanda pamaindastri asi muna mei wakabva atorwa iyozvo vari kubasa kukango kwaakapiwa saka ndinotenda mwari waprofeti aiwa tinotenda mama muchidzokera kumba rambai muchitora shoko ramwari rive nhoo huru nenhoo diki nekuti mwari wekudenga ada kukuropafadzai nezvimwe zvikuru zvamusati mamboona kuburikidza nezita ramambo Jesu Kristu tichiti amen.
That you are joining us. We are still broadcasting and coming to you live from the live.